Madokachere mabuja tauya nadzo dzanyasi zuva rechimakumairi mwedzi waMbudzi. Ipapa hurumende iripe chayareketa manduwe maererano nonyaya yokutohwa kwebhiriji manduwe ropa rosa kuchiweshe. Heno manduwe wari kuramba wakanyarara kutsikitsira unge waripoba. Regai tigoona kuti zvinopera sei, asi zvinorwadza kutoti zvinhu zvinenge zvichandobva kuakiwa zvobva zvatoparadziwa pokare paribe kana chimwe chaitika. Regai tione zvedu zvinoperera papi. Nyasi uno kwareketiwa kuti mutumwa pomwazha wapfa. Wangwana makore 107 years pachirungu. Tikuti mweya wawo uzorore murugare. Ipapa wazhinji wanhu wakutoreketa kuti yatonjodo wakutanda kutambisana tsotsa mhanduwe wachihwira nhaka kuwira ukuru hwokuti ndini ndakutungamira cheche, ndini ndakusara ndakaita kubata matomo zvese zvinenge zviri kudikana. Chogore rino tati tachiona barekai tigoona kuti rinopera mushechere gore racho. Manhize Christopher Mutsvangwa manduwe atotanda ipapa agoburika ari kupopota kureketa masoko makuru akawanda. Akati tagwirei ngareke zvaari kuda kuita izvo anofanira kutomboenda kuchitepo kuti tomufundzise gwara romusangano zvaari kuita izvozvo zvokureketa kuti kwaiti odaba wanhu kunze kunyika. Unobva waona kuti avhunduka kuti tagwirei nosimba raari kusimudza raari kusimuka naro akaita zvokudari zvinozondivhiringa zvinhu zvangu nohama dzangu dzandiri kudya nadzo. Regai tione zvedu kuti inopera sei, nekutoti kwai muno muntu unodaba zvodhudhura zvinoitiwa kuSouth Africa. Tikati ari kureketa hachezvechokwadi asi wavhundukei iwe. Regai tigoramba takazviringa izvo. Iyo hurumende inenge iri kuzama fani kuti kwaita bani mupofu awanike chokubatiwa nacho. Kunoka wakuru wagoti paribe mushonga unonamira paribe chironda mhanduwe. Ipapa wagotoburika wachiti kuno tsamba yaitesiwa kuZimbabwe Anti-Corruption Commission kuti kwai iye tabani mupofu nomutongi Priscilla Munangati Manongwa kwai wari kuziwana nekutoti kambani yaimbosenzera mutongi ndo imwe yemakambani ari kupa tabani mupofu mabasa. Manduwe iye tabani agotoburika akati aiwa gorekai totekera pwito dzakadari nekuti kuribe zvakadando. Inini ndiri kundoita zvinhu zvomamwe makambani yawari kureketa ndati ndasenza nayoba. Rekai tigoona mhanduwe kuti zvinoperera kupi. Jobosikara hagonzi achaenda kopa kukomiti yodarero paramende kunyika dzoEurope, EU Parliamentary Committee pachirungu. Rekai tigoona kwai nyaya yacho inenge iri nyaya yekodzero dzevanhu munyika yedu ino yoZimbabwe. Rekai tione kuti zvichatekera sei, nokuti kana uri pabhero unobva wanzisiya pasipoti yako nokudii, asi nedzinyika dzisvinu aiwa ukakumbira kuti ndokumbira kuenda uko wanokupa uchibenhuka uchidini. Rekai tigoona kuti zvichapera sei. Chedu huringa chinyepana. Wanhu woZimbabwe hurumende wari kuenda kumusangano G20 kuSouth Africa watungamirwa nyasi naGuveya wakaenda kunyika yeSouth Africa. Rekai tigoona kuti wachaburika nei ikweyo. Peno kune zvisvino heno ticharamba tichiringa. Ukuwo Prince Dubeko Sibanda ari kuti iye kwai ZANU-PF zvaida kuita ipapapa kwaita toiona isusu mugirazi zvinoitika mberi ida kuti iunze rimwe boka bato romatongerwo enyika rinopikisa hurumende asi riri rawo. Kwai wada kuti bato iroro wori pambiri obva wariti ngatipinde muGNU robva rapinda muGNU. Heno mhanduwe rekai tirambe takaringa kuti zviri kumborevei zvaari kureketazvo. Chedu huringa basi nekutoti tati tazviona baisu zvaari kureketazvo.
kuti zvinoperera kupi. Ipapa kwai kuno vanhu wapfumbamwe wakwanisa kunyoresa mazita yavo kuti wagopinde musarudzo dzokunkulumani dzichaitiwa zuva re20 mumwedzi uri kuuya. Vanhu vava wanyoresa kwai ndiyeterosi Banda woMDCT, kuna Alson Moyo woEFF, kuna Esther Zita akazvimirira, naRodney Jele akazvimirira, naFreedom Murechu woZANU-PF, naNompilo Ncube woZANC, naMotusi Ndlovu woCCC, naSiziba Vivian ari woZAPU. Rekai tigoona kuti vanenge vachiita sei mbana achahwina ipapo chedu kuringa tichinyepana kana zvaitika. Tindori kuBulawayo ikweyo kwai anoreketa zviri kuitika kukanzuro yeguta roBulawayo. Kwai meya David Korutati abureka achihwadziwa mhandiwe kutoti vanhu vaakutengesa makanzura woCCC, makanzura woZANU-PF waita kubatana mhandiwe kuti waingidzire makore okusenza omabharani mukuru wokanzuru. Kwai zvamuhwadza fani nekuti anga ari kuringira kutoti mumabharani yakubuditsiwa kuno jiwa novhoti mhandiwe zvabva zvaita kumunetesa chaiko. Rekai tigoona zvedu kuti zvichapererepi. Kwai wamunangarwa wagotoita munhu anoita kukurudzira vanhu kuita zvakanyangara. Ipapa kwai kutokuza kwache kuti vanhu kaputei foja, apa foja ichizikana pasi rese, mhandiwe pasi rese kuti foja inokuwadza utano. Hino kuti ivo vari kuti vanhu endai mopute, vari kuti putai chii wakomana kuti vati vanhu itai utano hwakanaka, nokuti zvinonakidza uyu mutano ukandohwara munyika medu muno orerere pakanyangara panenge pari bechisvino. Rekai tigoona kuti zvinoperera kupi, asi zvinohwadza zvinenge zvichireketiwa nevakuru vakaita kudandi penokuchembera. Heno ticharamba takaringa izvezvi. Zambuko roRunde kwai kubva zuva roMugowera kusvikira zuva roSondo, kubva nguva dzo10 kusvika nguva dzo15 dzomasikati, vanenge vari kuita zvavari kuita vachimboripfika kuti waite zvavari kuda kuita zvokuisa tara pazambuko ipapo. Wakomana pakanyangarapo wanogongwarirai kana muutekaira mugwagwa unoenda Beit Bridge uya. Kwai hoterayo Kingdom Hotel kwai yakutengesiwa kuno vanhu wokuUAE wati tinoawo $30 mamiliyoni, $30 million pachirungu, okuti tiise ipapo tikupei motitengesera zvese zvinochokuita nohoterai kumapopoma kuVictoria Falls. Rekai tione kuti zvinoperera papi, tinenge tichikunyepa iyi. Apawo kwai izvezvi kuno vanhu vari kutsvakiwa nemapurisa wakaba akasvava kana mwedzi 2 kunzvimbo yoGweru. Rekai tigoona kuti zvinoperera kupi, mbanani wachabatiwa. Ticharamba takazviringa nokutoti zvinoita kuhwadza mhanduwe. Nyasi mutambo wekiriketi zvaitawo zviri nani. Zimbabwe yaja chikwata choPakistan tikati makona woZimbabwe waita mhanyo inoita 152 iwo Pakistan wakaita mhanyo 25 basi. Tikati makona aita tuzvino. Rekai tirambe tichirova manja kugona kwakadandi. Toringa dziri kuitika pasi rese. MuSouth Africa kwai ipapa paAmerica yagotochinja pfungwa ikati wakomana takuda kuuya kumusangano G20 watatati tichauya bauya, kana tauya tobva tadidi. South Africa ikati kurekai kumhanya kumberi, tototandapo kare kuziva kuti muruda kuuya machinja pfungwa chichachinja ende muda kuya papi nopapi kuita kuti tizive kurongeka. Hino kuti zvichapera sei. Apawo mureketeri hurumende yeAmerica agotoburika akati Ramaphosa vari kuita pwito, vari kureketedza tusvinu twavari kureketa nokutoti zviri kuhwadza. Kwai isusu tati tiri kuya kotamba nawo ikweyo, tinoda kungotumira vanhu kuti vauye kotora simbi dzokuti ndisu taakutonga kuG20 kwacho
pairi kuitiwa kuAmerica gore rinouya. Hede tikaitione zvedu kuti zvinoenda nokupi. Iyo Eswatini yagobvuma ikati America yakatipa mamirioni 20 mari eSouth Africa okuti titore vanhu vanosvika 150 okuti wauye kuno magororo aya. Wakomana kureketa kuti zvinhu zviite zvisvino apuwe mari inoita kuti vanhu vaone mabasa. Ari kupuwa mari yekuchengeta mbavha makororo, ko wakamutiza anozoita sei? Idihwi. Regai tione zvedu kwazvinoenda kuti ndokupi. Nyika yeBotswana kwaiyapuwawo mukuru wemasoja mutsva General Mpo Moputing. Regai tione kuti zvinopera sei, nekuti ndiye anga akamirira nyika yeBotswana kuAmerica. Zvanga zvati zvambozikana baizvi kuti ndo zvinokona kuitika izvozvi. Regai tirambe takaringa. Kuhwadza kwaitika nyasi mhando yekwaburika masoko paZambia papa kutoti wari kupa kambaniwo yewaChina basa rokuti wawake pokupepetera papfuta oil mhanduwe. Tikati yeuka mumakona kuno chatozohwadza kwai bhiriyoni no 1.1 billion dollars pachirungu kwaichawakiwa iyo pokupepetapo. Asi oil yacho wachatora ichabva kunyika dzana UAE nana Kuwait nana Qatar. Usai kuti kohokona wakomana. Angora iripo yamakaita kuita kubatana nayo chaiko yamunotoita kuyambuka muchienda ikweyo muchibenhuka. Iripo Angora. Koka itaika zviite zvisvino. Aiwaba. Koka pombi yamuri kuisa kuAngora kuida kuuya kuZambia ichange ichiita sei, ichaurirei pombi yacho. Aiwaba vari kudaba zvokureketa izvozvo. Unobva watoona nayawe kuti nhambera kuzviuraya kwega. Regai tione kuti zvinoperera papi. Nyika yeVietnam yagoti zambuko roPutien kwairavhiringiwa mandiwe rikakukuhwa nomhepo nomvura. Ratakuriwa riya raenda kuenda chaiko kunohwadza chaiko. Zvakaoma. Apawo kuBrazil musangano COP30 waita kuita kuvhiringiwa nomwoto mandiwe wapfuta kuwari kusangana ikweyo. Regai tigoona kuti zvinoperera papi nokutoti pakanyangara. Nyika yeMorocco yagototi vanhu varoda kuuya kumutambo weAFCON vanokona kupinda mahara. Waribe kubhadhara mari dzomavhisa. Tikati makona ndokuita tusvinu. Nyangwe henyu muchizvimbozviti muri vanhu vekuAfrica asi apa maita tusvinu. Regai tiringe kuti mangwana kunenge kwakadini. Panyasi tagumira pano ndini wenyu mhanduwe wonhau.